Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndiyo iya yavanoti it is easier said than done. Mukoma, ndakati ndakateererawo imwe confession yavamwe mukoma avo vainge vachiti ivo vanoita zvekudhiraivha matrack ndobva vazopika up umwe mukadzi uyo wavakazodhampa mushure mekunge vaona kuti mukadzi iyeye ainge ava kurwara. Mukoma Nashi, if you have never been in that situation, you will think kuti you will become the good Samaritan obva wazoenda nemunhu iye kuchipatara, but it is a very complicated situation. Mukoma, ndinorangarira kuti nerimwe gore, I think kuti kuma 2014 early 2015 ndipo apo pandakakwidza umwe mukadzi. Mukoma Nashi, ndainge ndichitoenda kumusha zvangu, then ndainge ndiri one. Mukadzi uyu mukoma, partly because ainge aine chimiro chakanaka, that is why ndainge ndakamukwidza, asi akazoti akwira motikari yangu ndokubva ndazozvidzora paya, ndikabva ndangoti apa ndikuda kuti ange achindibhadhara so that ndige ndichizokwanisa kubhadharawo matoll gate. And mukoma akazova mwari wangu ndeumwe mupurisa because akatondiona ndichimukwidza motikari mukadzi uyu just after the road block. Saka mukadzi iyeye vainge vakatombotaura naye achirakidza kuti ainge achirwara. Mukadzi uyu mukoma akazofira mumotikari yangu. Tiri tu kudaro ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. I then went to the nearest clinic. Ndichisvika kuya ivo vakabva vatofonera mapurisa ndokubva auya paya. Iniwo kwava kutosungwa mukoma. That is the normal procedure. Whether unenge uine mhosva kana kuti unenge usina, vanotombokutora vakomana votombokuendesa kurimand. So you can just imagine kuti uyo munhu anenge ari pabasa obva murungu wako obva achizofonerwa zvichinzi wasungwa nekuda kwekuti munhu wawakwidza motikari afira mumotikari yebasa. You can just imagine kuti ipapo basa rinobva ratongopera. Saka kubvawo ipapo mukoma kusvika pari zvino, nyaya dzedzekuti unofamba uchihaika vanhu uchiti ndoda kuti ndinge ndichizowana mari dzematoll gate. Sometimes unokwanisa kukwidza kana mbavha dzinokwanisa kuzokuponda nekutokutorera motikari yacho, kana kuti unokwanisa kuzokwidzawo munhu wekuti anenge atogara achitorwarawo zvake then obva azokufira. Mukoma Nashi, nyaya iyoyo kuti unge uchizotanga kuzoexplaina kuti munhu uyu afira mumotikari mako zvinonetsa. Wesi kana ukatosangana nemaCID anenge aine hutsinye, vanotombokudira mambama before they believe your story. Ndakadzidza chidzidzo mukoma zvekuti nanhasi uno kutaura kudai mukoma, ndakavenga chinhu chinonzi kuhaika vanhu mumotikari yangu. Mukoma Nashi, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section. Kana painewo zvakamboitikawo mushure mekunge wapa someone a lift, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Hanzi namukoma ava kubva musi iwoyo ndakabva ndazodzidza chidzidzo. Pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section. Kana uinewo confession kana kuti unyaya yaunenge uchida kuti ndinge ndichizoishare panapa, you can bring your story kuinbox kwangu then ndozoiverenga. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ini hangu munokwanisa kunditi learn more. Nyaya yangu yakamira sekudai so: mainge muri mugore ra2021
ndinorangarira kuti it was in the end of the year 2021, musi wa6 September ndiwo musi uyo wakashayika amai vangu 6 September, apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. So ndainge ndisati ndauya kunoku kuSouth Africa kwandava kugara, uye zvekare ndakazoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Pandainge ndichiri kuZimbabwe mukoma, ndainge nditoriwo zvangu wanga ndisitomborina kana chandainge ndiinacho. I owned nothing mukoma nashe. Ndainge ndiri murombo uye wekupedzisira, zvekuti ndainge ndingori nemini brief imwe chete yainge yakatobouka zvayo kumagadziko kwese uku, ndichingofamba magadziko ari panze. That is how poor I was. Saka ndakazochekeresawo amai vangu kuti ndinge ndichizokwanisa kusvika pandakazosvika apa currently, ende ndakazoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Ivo vatezvara vangu, my father-in-law, he is a very wealthy man, zvekuti I never thought kuti ndingazoroora mukadzi akanaka sezvakaita mukadzi wangu, uye zvekare akazvarwawo mumhuri ine mari. So navatezvara vangu ava takasangana apo pandainge ndaendawo kuMozambique. Ndichienda kuMozambique tainge tiinewo nyaya dzedu dzatainge tafambira ini nen'anga yangu yekuZimbabwe, because there were a lot of things that were troubling me. Mushure mekunge amai vangu vashayika, vakachizotanga zvino kundimukira chipoko. So patakanosangana ikoko navatezvara, ndo pandakabva ndazonzwawo zviyenzi ivo vatezvara vangu ava vainge vaine maproblems avo. So mwanasikana wavo uyo akazova mukadzi wangu panguva yacho iyoyo ainge achigara kuNamibia uko, and she was supposed to get married. Munongozviziva kuti zvinhu zvemumweya, baba vacho vakabva vazozviziva kuti kuNamibia kwaainge ari, murume uyo waainge achidanana naye, waainge achida kuti ange achizoroorwa naye vange vachizochata and start their family, murume uyo ainge ari a powerful Christian. Aiti hanzi kana akatanga kunamata, kana imba yavo yaitotanga kudengenyeka. Saka zvainge zvava kukonzeresa kuti shiraini yavo yavainayo mumba mavo igare ichingokanganisika, zvekuti vainge vava kungoramba vachingoita masacrifices kuburikidza neminamato yeex-fiance yemudzimai wangu. So ndopavakabva vazoona kuti kana vanhu ava vakazoroorana, it was going to cause him his business, nekuti mabusiness avatezvara vangu ivo vanotoshandisa zvikwambo kurana mabusinesses avo. So handizivi hangu kuti vatezvara vangu vane zvikwambo zvingani, but let me not dwell too much pana vatezvara vangu. So when he saw me there, ndiine n'anga yanguwo iyo yandainge ndabva nayo kuZimbabwe ichidawo kurinywa masimba ayo, uye zvekare nekugadzirisa izvo zvainge zvichindinetsa kumukirwa kwandainge ndichiitwa nechipoko chaamai vangu. That was when he approached me, tikabva tatanga kutaura. So takaita a contract, an agreement, and munhu akaita kuti tinge tichizoita agreement iyoyo ndiyo n'anga yacho yekuMozambique, because he had been told kuti upon his return kuSouth Africa, vatezvara vangu vaifanira kuti vange vachizotsvaka benzi iri ndiro ravainge vachazoroodza kumwana wavo akazova mukadzi wangu. Ende benzi iri raifanira kuti ringe richizongogara rakakiyirwa, mwana wavo achizodanana naro benzi iroro, achitoita bonde naro, achitoita semukadzi kwariri kutozvara naro vana benzi racho iroro. So iye mukadzi wangu uyu, dai kwanga kuri kunzi akazoroorwa nebenzi racho, ainge aine mishonga iyo yaaifanira kuti ange achizoshandisirwa paari, so that ange achizorambana neex-fiance yake, then over achizoroora benzi riya, nekuti normal hapana paaizombobvuma kuti ange achizogara nebenzi. Zvino takati tichiriko kuMozambique kuya tichitaura kudaro, iniwo nekudaro kwekuti ndainge ndiinewo mhiko dzangu dzaisanditendedza kuti ndinge ndichizova
kuroora oro kuita vana. That was when n'anga iyaya payakazoita kuti tinge tichizogara pasi ndokubva tazoita agreement tirimo mumatare. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti ndo dhiri racho rainge riripo ipapo. And if I was going to accept dhiri iri, ndainge ndichazotendedzwa kuti muupenyu hwangu ndinge ndichizoitawo mukadzi uye zvekare nevana vaviri vakomana, kuitira kuti dzinza rangu risazofira pandiri. And if I was going to accept, ndaifanira kuti ndinge ndichizoziva kuti hapana pandaingobvuma then ndobva ndatongopiwa mukadzi ndobva ndatoita vana mahara. Pane chandainge ndichifanira kutoti ndinge ndichitoluza, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice kamwe kahanzvadzi kangu, in which that was very painful. Saka after the death of my own mother ndipo apo pandakabva ndazorasikirwa zvekare nekahanzvadzi kangu, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. So ndo pandakaudzwa kuti I'll be helping this man, uye zvekare vatezvara vangu, he was going to connect me to other business people vakarombawo sesu muno muSouth Africa. And then the arrangement was made. That was the arrangement that is there between me and my father-in-law. Ndisati ndatombosangana nemukadzi wangu already tainge tatowirirana, ndikabva ndatobvunzwa kuti ndainge ndiine mari here. Saka pamari yandainge ndiinayo ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga maranzi, ndobva ndazotengeserwa maranzi nayo n'anga iyaiya. Saka mukomana Nashi ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitoroora ipapo kokuti mukadzi wangu ndakambomuroora nemari yakawanda here. Mukoma, vanhu vazhinji vachatoshamisika kuti mukadzi wangu uyu ndakamuroora nemari inokwana iyo kuita 27 rand 50 cent. That was the amount iyo yandakapa kuna baba vake, 27 rand 50 cent. Saka ivo vatezvara vangu tirimo mudare imomo vakabva vachizopiwa imwe mbiya, vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachiisa 20 rand mumbiya, iri mari iyo yavaifanira kuti vange vachizopa chimwe chikwambo chavo, icho chacho chavainge vakati ndo chaifanira kuti chinge chichizova murume wemwana wavo akazova mukadzi wangu. Mari iyaiya yakati yaiswa mumbiya, mukoma, yakabva yangonyangarika. Saka ivo pamari yavakazosara nayo mushure mekunge vazoroodza mwana wavo kwandiri, it was 7 rand 50 cent ndo yavakasara nayo. Nanhasi uno mukomana Nashi mari iyoyo vachiri nayo. Vakaudzwa kuti no matter what, kunyange zvikanzi kwauya chinengei, havafaniri kuti vange vachiishandisa mari iyoyo, because it is a reminder, a symbol of us having that contract between us. Saka vatezvara vangu vakasarudza kuti zvainge zviri nani kuti inini ndinge ndichizoroora uye zvekare nekugara nemwana wavo, because he feels kuti kana inini ndigere nemwana wavo, it means kuti mabusiness avo ose anenge ari safe, rather than kuti mwana wavo ange achizoroorwa nemurume anonamata. Kana ndichiti kunamata, mukoma, iye mudzimai wangu anotofungidzira kutoti nditori mukristu zvekudaro, because tinotoenda tose kuchechi, but chaasingazivi ndechekuti inini ndinoshandisawo zvikwambo zvangu to limit a spirit. Every night I make sure kuti chikwambo changu chinouya chobva charara naye, izvo zvinozokonzeresa kuti mweya wake unge uchizongogara uine tsvina uye wakaremerwa. And she does indulge in other types of sins like kunwa doro nekuita sei, which makes her very weak in prayer. Saka izvi ndo zvinototifadza inini nevabereki vake, kuti kana unamata paya hongu kunamata nonamata, hatirari mumba musina kunamatwa. Makuseni, that is the first thing that she does, andotanga nekutonamata. But ingoriwo nhau iya yekutoti munhu unongopfugamawo obva wongonamatawo a simple prayer, kunyange ukanzi wanamata kana kwenguva refu, but it will be just meaningless words, nekuda kwezvivi izvo zvandinokonzeresa kuti ange achizopota achiita.
Back to my story mukoma. Ndisati ndasangana navatezvara vangu, ndainge ndiine umwe musikana wangu wandainge ndichidanana naye, wandainge ndakasangana naye zvekare muHarare. Saka vanhu pavakandiudza kuti munhu wako uyu wauri kudanana naye usanyanyisa kuvimba naye nekuda kwekuti ane varume vakawanda vaanodanana navo, but mukoma Nashe, I did not want to believe kuti musikana uyu ainge aine vamwe varume vaaidanana navo. Worst of all, pandakazoudzwa kuti aidanana nomumwe murume who was a married man. But the day iro randakazomubatikidza agere mumotikari yemurume uya vatori busy zvavo vakatoagana, ndo pandakabva ndazoona kuti kunzi uri murombo, it is not an easy thing to be a poor man. I confronted ye mukoma, akabva atoseka, akabva atonditi, saka unofungidzira kuti ndingafadzwa nei kuramba ndichingodanana newe nekuda kwekuti hauna kana chauinacho. I then started going around because ndainge ndava kungodawo help, ndichidawo mushonga welucky, but at the same time what was driving me was that amai vangu vainge vava nenguva yakati rebei vachirwara. Mushure mekunge amai nababa varambana, baba pavakatiza pamba vachienda kunogara kumba kweumwe mukadzi, amai vangu vakabva vatanga kuita high blood pressure. So ndo pandakabva ndazotaura nen'anga iyi yandinoshandidzana nayo. Ndakaenda kumba kwen'anga iyoyo because ndainge ndichidawo mishonga, maherbs awo aikwanisa kuzobatsira amai vangu just to keep a high blood pressure in check. Ndakazoti ndapinda mumatare, that was when we had a simple discussion navo sekuru vaya. Kana kuri kunzi munoda mafone numbers avo, ndokwanisa kana kutokupai because munhu wekuti ane moyo wakanaka. He is a man of the people. Anokwanisa kushandidzana newe depending with your situation. Kana kuri kunzi unenge uri muKristu, you can have an arrangement yekutoti anotokupa mishongawo semuKristu. Kana kuri kunziwo kana uchida chikwambo, like in my case, zvikwambo zvandakapiwa mukoma, zvikwambo zviya zvekuti kunyange ndikaenda kuchechi I'll be so clean because izvo zvinotombo zvipatsanura kubva kwandiri, zvekuti kunyange ndikanamatirwa nemufundisi anenge achinzi mufundisi uyu anonamata, anoburitsa madhimoni, ini handina kana dhimoni randinombobuda. Kunyange zvikanzi ndaenda pamuprofita, muprofita uya anotongondiona ndakachena nekuti zvinokwanisa, zvakapiwa simba rekuti zvinge zvichizokwanisa kuzozvipatsanura kubva pandiri. Ndinotozvisiya kumba kana tichienda kuchechi. So ndakataura navo sekuru vaya ndikabva ndazovaudza kuti amai vangu sezvo vainge vaine BP, hamene kuti vaikwanisa here kuzondibatsira. Zvino ivo vakabva vanditi, muzukuru, ona kanyaya iri panapa, ndiri kurakidzwa nevari kumhepo kuti zvakangofanana izvi, amai vako vatova pedyo nekufa because BP iyi yavari kurwara nayo yatovaparadza kudhara nechemukati. It's like a death sentence. Vakabva vazonditi, zviri kwauri muzukuru, to make use of your mother's death so that unge uchizokwanisa kupfuma. Vakabva vatonditi, hongu zvinhu zvinorwadza izvi zvandakuudza kuti this is a death sentence that God is given to your mother, but we can use it as a gift. Ndo pandakabva ndazobvuma mukoma, ndikabva ndavaudza kuti kana ari iwo maonero enyu, zviri nani kuti tinge tichingoita izvozvo because ndainge ndarohwa nenhamo uye ndainge ndaneta kuramba ndingori murombo. Ndo pandakazobvuma kuti amai vangu vaifanira kuti vange vachizofa. Ini ndichibvuma ndaifungidzira kuti zvimwe kuda amai vangu vainge vachazofawo vambodyawo mari yemwana wavo yehurombwa. Saka vakabva vazoita kuti ndige ndichisaina pasi sekuru vaya ndichangopedza kuisa signature yangu mukoma, ndopavakabva vazonditi, muzukuru, amai vako tiri kufanira kuti tinge tichitokasika kuvauraya nekuti iro gore rinori havafanire kuti vange vachizoripucha
she is supposed to die the same year. Mukoma Nashi ndakarwadziwa, but sezvo ndainge ndatoisa signature yangu pasi, sekuru vaya vakanditi kana ukaramba uchingobuda muno mudare mangu unobva watotanga kutopenga. Ndakabva ndazopiwa mishonga slowly but surely. Mukoma Nashi sezvavainge vakareva sekuru vaya amai vangu vakatanga kurwara ende vakabva vazoshayika the following month, musi wa6 September. Zvakatitorera a few weeks kuti ndinge ndichizopa amai vangu poison iyo yandaipota ndichipiwa navo sekuru vaya. Saka ndainge ndakanzi ndinge ndichitenga banga. Ndakatenga banga Mukoma Nashi okapi. Mushure mekunge ndatenga banga riya ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichizopota ndichiriisa muchikafu chandinenge ndichibikira amai vangu kuita kuti vange vachizorwara uye zvekare vachinzwa mabayo. So zvandaiwanzokuita panguva yacho iyoyo, sezvo ndainge ndava kugara naamai muHarare, ndainge ndakati vange vachibva kumusha because vainge vanyanyisa kurwara. So pakuzonobika paya Mukoma Nashi ndaitora okapi rangu ndobva ndatanga kubika ririmo mupoto imomo. Then pakuzonopakura paya ndaitanga ndapakura chikafu icho chinenge chifanira kuti chinge chizodyiwa naamai vangu. Okapi iroro ndobva ndatoripakurawo ndichitoriisa mupleti mavo. Kana ndapedza kudaro ndipo pandaizoribvisa ndobva ndazoriisa mune kamwe kamucheka kainge kari kered kandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizongogara ndakariputira. Then iniwo chikafu Mukoma ndainge ndakanzi ndaisafanira kudya chikafu icho chandinenge ndabika ndaisa banga riya. Saka dzimwe nguva ndaitoita zvokutotenga takeaway machipsi kana kungoudza amai kuti ndainge ndakaguta. So sezvo tainge tichingogara muone room like we were really poor, zvandaizoita ndezvekuti amai ivo vairara pamubhedha, inini hangu ndorara pasi. Saka ndaizotaimira paya amai vangu pavanenge vabatwa nehope, pavanenge vakarara. Munongodziziva hope dzemurwere kuti kana akagara arara anenge arara. Ndaizomuka Mukoma dzimwe nguva pakati pausiku ndobva ndazosimudzira mattress zvishoma, ndobva ndazoisa banga riya pazasi pemattress. Mangwana acho makuseni ndaitomeka shuwa kuti ndini ndaitanga kumuka ivo amai vangu vasati vamuka. Ndobva ndazobvisa banga riya ndobva ndariputira zvekare mune kamucheka kaya katsvuku. N'anga iyaya yainge yakandiudza kuti mashandisiro avo atainge ndichiita banga, one, amai vangu vainge vachazonzwa mabayo, uye zvekare banga riya iro rainge richazopinda mumuviri mavo uye rozotanga kuvacheka from the inside. Amai vangu vakaita mamwe ma-internal damages zvekuti ndaiti kana ndikaenda navo kuchipatara, one doctor will call another doctor nekuda kwema-internal injuries. Uye zvekare nepoison iya yandainge ndichiisa muchikafu ndiyo futi yakazovauraya amai vangu. Amai vangu vakazoshayika Mukoma. Mushure mekunge amai vashayika ndipo apo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodana munen'ina wavo. Ndokubva ndazotumidzira amai nini mari, vakabva vazouya kuHarare, tikabva tazotanga kugara tose. Amai vangu vakazoshayika somewhere around midnight. Panguva yacho iyoyo amai nini vainge vavete zvavo. So ndainge ndakanzi nasekuru vaya ndine mishonga iyo yandakakupa, imwe yacho unofanira kuti unge uchizoipfungaidza zuva iro rauchazvinzwa muropa rako kuti amai vako vanofanira kuti vange vachizofa musi wacho iwoyo. Uye zvekare mutumbi waamai vako haufaniri kuti unge uchizotorwa uchizoendeswa kumochwari before 10 AM. Vakabva vazonditi mishonga iya yandakakupa unofanira kuti unge uchizoishandisa, nekuti kana ukasaishandisa mishonga iyoyo hauna kana mari yauchawana. Ndipo paya pauchazofamba woti ndakakudyira mari yako mahara. So masikati acho Mukoma Nashi ndakatora mishonga iya iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoipfungaidza, ndobva ndazoiisa pazuva kuti inge ichinyatsokukwanisa kuoma. So takazoti tava kuda kunorara paya. Then amai nini naamai
ivo vainge vavete pamubhedha, inini hangu ndainge ndakavata pasi. Pandakazongoona kuti amai inini vainge vabatwa nehope, ndakabva ndazomuka mukoma Nashe ndokubva ndachizoita sekunge munhu ainge achisvuta fodya dzake, sezvo ndiri munhu anosvuta, but ndainge ndisingasvuti fodya mukoma. Ndainge nditori bhizi ndichitopisa mishonga iya yandichipfungaidza. Ivo vakatombomuka mukoma, vakanditarisa vakafungidzira kutoti ndainge ndiri bhizi hangu ndichisvuta fodya dzangu. Then after that vakabva vaita sekunge munhu ainge atofa. Ndakabva ndazotovasimudza mukoma, ndakavasimudza amai inini ndikavabvisa pamubhedha ndokubva ndazovaradzika pasi, ndichiitira kuti ndinge ndichizokwanisa kutanga kushanda basa rangu zvakanaka in peace. So amai vangu pavakafa mukoma Nashe, ndakatovaona nekuti ndainge ndakatobatidza light, ndakavatarisa ndikatoona kutoti amai vangu vainge vava kutofa. So hey, mukoma Nashe, this is the part that really breaks my heart. Mukoma. So zvakaitika ndezvekudai. So handitendedzwi hangu kuti ndinge ndichichema, otherwise mari yose iyo yandiinayo mukoma, everything will burn down to the ground. Amai vangu vakati vachifa kudaro, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivakurura nhumbi dzavo. So sezvo amai vainge vakapfeka dhirezi, ndakangoita zvekungokwiridzira dhirezi ravo zvekuti vakasara vakashama kunosvika kumazamu uku. Izvi mukoma ndakatanga kuzviita kuma 11:30 p.m. ivo amai vachizonofa exactly 12 midnight, ivo amai vachifa. Mushure mekunge ndavakwiridzira dhirezi riya vasara vakashama kudaro, ndopandakabva ndazokwira pamubhedha ndikabva ndavakurura chipfeko chavo chemukati. Vachifa kudaro mukoma, inini ndakabva ndachitanga kuita bonde navo. Vachinofa, neniwo ndichinorasa urume musikarudzi mavo. That was the moment that she passed away. Vakati vachingonofa mukoma, ndakabva ndazoburitsa sikarudzi yangu ndokubva ndamhanya ndikabva ndatora kapu sezvandainge ndakaudzwa. Ndakabva ndazongogeza sikarudzi yangu mukapu iyoyo. Mushure mekunge ndapedza kugeza sikarudzi yangu, tsvina dzose dziya dzandainge ndasiya dzirimo mukapu, ndokubva ndazongonwa mvura iyoyo. Ndainge ndisina kuzadza kapu yacho, it was just half filled with water. Ndokubva ndazonwa mvura iya iyo yainge yazangana zvino netsvina dzimwe dzandainge ndatora muna amai vangu uye zvekare netsvina yanguwo zvekare. By this time mutumbi waamai wangu mukoma wainge usati watonhora, she was still warm. Ndakabva ndakwira zvekare pamubhedha, but this time around ndichinokwira pamubhedha ndainge ndiine kadhishi keplastiki ako kataiwanzokushandisa kari kekugezera maoko. Ndokubva ndazokaisa mvura ndikabva ndachizotanga kugeza sikarudzi yavo amai. Ndichivageza sikarudzi yavo kudaro, ndainge ndichinyatsokukwenenzvera ndichitoburitsa urume huya hwandainge ndasiya mavari. Mushure mekunge ndapedza kugeza sikarudzi yavo, ndipo apo pandakazotanga kunwa mvura iya yainge yakazangana nemasperms angu netsvina dzandainge ndatora musikarudzi mavo, ndikabva ndanwa. I think kuti ipapo ndakanwa almost 2 liters from everything that I had washed. That was when pandakazoona kuti amai vangu vainge vazviitira tsvina, but yainge isiri tsvina yakawanda. Ndaingonzwa zvichinzi munhu kana ava kunofa kazhinji kacho anozviitira tsvina, but inenge isiri tsvina yakawanda. Iyo sezvandakaona pana amai vangu kainge kangori kadiki mukoma. It was quite horrific because ndainge ndakanzi tsvina yacho iyoyo ndo yandaifanira kuti ndinge ndichizodya. Ndakatenda Mwari kuti wainge usiri mukonde, kainge kangori katsvina kadiki mukoma, but ndakatoita zvekutomanikidzira ndichitovavhura magadziko avo because kainge kakatonamatira kasina kunyatsokubuda zvakanaka. Ndokubva ndaita vekuvhura magadziko avo, ndikabva ndachizotora ndikanombora katsvina kaya
ndakazotoita zvekutoshinga, kuita ushingi hwekuti ndakakaisa mukapu ndokubva ndaisa mvura ndisingadi kuti ndike ndichizotsenga-tsenga katsvina kacho ikako. Mukoma Nashi ndakangonwa ndichingomedza zvakadaro. After ndapedza kuita izvozvo mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizosimudza amai nini vainge vakafa zvavo nehope mukoma, vakabatwa nemishonga. Ndikabva ndavadzosera zvekare pamubhedha ndokubva ndachizopfugama mukoma. Chinhu chandakatanga kuita ndechekuti ndakati ndakapfugama kudaro ndichimwaya bute pasi ndokubva ndazokumbira madzitateguru angu ruregerero nekuda kwezvose izvo zvandainge ndaita. Ndikabva ndatanga kutevedzera mashoko ose awo andainge ndakaudzwa nasekuru. Ndakabva ndati, midzimu yangu, madzitateguru angu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiregerera nezvose izvo zvandaita, nekuti ndasvibisa dzinza. Ndinozviziva, asi chindiregererai nekuti ndasvibisa dzinza renyu, madzitateguru. Amai vangu vakaroorwa nababa vangu kuti vange vachizokudza dzinza, ende hongu dzinza vakarikudza, asi tavawo kuda upfumi. Ndambofamba mumasango ndichitetereka, asi ndashayawo kana mhuka yandabata. Chindinzwaiwo madzitateguru angu. Izvi ndo zvandasarudza kuti ndinge ndichizoita kuna amai vangu. Mushure mekunge ndakumbira madzitateguru angu nemidzimu yangu ruregerero nababa vangu, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kumwaya bute pasi, ndikabva ndachizotanga kutaura nemidzimu yekwaamai, ndichivakumbira zvekare ruregerero, ndichikumbira amai vangu ruregerero, ndichivaudza kuti mukadzi kana akanzi anenge aine mimba, inenge itori riski iyoyo, nekuti anokwanisa kutourawa nayo mimba yacho iyoyo. Ndikabva ndavatenda amai, ndikabva ndati, amai, ndinokutendai nekuda kwekuti makaita kuti ndike ndichizovawo pano pasi pezuva, uye zvekare ndikabva ndazovatenda kuti rufu rwavo ndo rwainge ruchazoita kuti ndinge ndichizobetserwawo nemweya nemashavi ainge achazondiunzirawo upfumi, uye zvekare nezvikwambo izvo zvandainge ndichazopiwa zvainge zvichazoita kuti ndinge ndichizova mupfumi. Ndokubva ndatanga kudeketerera ndichiti, chizororai kani murugare shava, chizororai kani. Ndokubva ndazotanga zvekare kudira bute pasi, uye zvekare ndikabva ndazovavimbisa sezvandainge ndakaudzwa nayo n'anga iyaya kuti amai vangu ndaifanira kuti ndige ndichizovavimbisa kuti ndainge ndichazomeka shuwa kuti mutumbi wavo waifanira kuti unge uchizoendeswa kumochwari inodhura, uko kwavainge vachazochengetewa kuzonosvika tichizonovaviga. Uye zvekare I was going to make sure kuti ndainge ndichazovatengera kofini rinodhura, ndikabva ndazovarangaridza kuti ivo semunhu ainge anyanyisa kurwara, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuzoenda kun'anga ndichinoromba, mukuzonofa kwavo amai taitokwanisa kana kushaya mari yekuti tinge tichizovatengera kofini. Saka naizvozvo vaifanira kuti vange vachizvinzwisisa kuti ndainge ndakaita zvose zvandainge ndakaita ndichizamawo kuti ndinge ndichizokwanisawo kuzovatengera kofini rakanaka. Ndakavatenda amai, ndichavatenda zvekare, ndikavavimbisa kuti I was going to provide a very good funeral. Apa ndainge ndava kutaura nemweya wavo ndichivaudza kuti ndainge ndichazovatengera kofini rakanaka, uye zvekare parufu rwavo ndainge ndichazotenga mombe, ende tichibva muHarare tichienda kumusha ndainge ndichazotsvaka motikari yakanaka iyo yainge ichazotakura chitunha chavo. Parufu rwavo ndainge ndichazotenga mombe mukoma. Ndokubva ndachizotanga kutaura nen'anga iya. Ndakataura navo sekuru vaivaya paWhatsApp, ndikavaudza kuti ndainge ndapedza kutevedzera zvose zviya zvavainge vakanditi ndinge ndichizotaura. Ndakabva ndazotora mapikicha echitunha chaamai vangu ndikatumidzira kwairi n'anga iya.
mushure mekunge ndaita saizvozvo ndakabva ndachizovapfekedza chipfeko chavo chemukati ndikagadzirisa zvekare nedhirezi ravo, nekuti pose ipapo vainge vachiri vakashama amai vangu. Ndipo apo pandakazorara kuti ndakamborara here mukoma, ndichiziva kuti amai vangu vainge vashayika. Mangwana acho makuseni ndipo apo pandakazoita sekunge ndavhunduka mukoma. It was somewhere kuma9:30 ndichingonomukawo naamai nini vangu vakabva vazosunungurwa nayo mishonga iyaiya. Vakabva vati vachitanga kutochema paipai. Ndakabva ndati kochiko nhai amai nini. Ndikabva ndavaona vachingochema, vakachema vachibuda panze vachimhanya. Saka vakati vachiridza mhere kudaro, vavakidzani vakabva vatanga kupinda mumba. Then vanhu vakabva vatoona kutoti zveshuwa amai vangu vainge vatoshayika. So vavakidzani ndivo vakazouya ndokubva vazotora blanketi vakabva vazofukidza chitunha chaamai vangu. Vamwewo vakabva vachizotanga kufonera mapurisa, sezvo zvainge zvichitozivikanwa kuti amai vangu vainge vatova nenguva vachingorwara. Kana mamwe mapurisa emuraini matainge tichigara vakabva vazototibetsera mukoma Nashe. So mari sezvo painge pasina, takabva tazobetserwawo nevamwewo kuitira kuti chitunha chaamai chinge chizoendeswa kumochwari, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaivai kuti iwewe chimborelaxa chitunha chaamai kana chava mumochwari tochizotanga kuita basa. Saka ndakabva ndazoudzawo vamwe veukama kuti ndainge ndiine imwe shamwari yangu uyo aikwanisa kundikweretesa mari. Saka sekuru vaivai vakabva vazouya, kana chimotikari chavakauya vachidhiraivha vaitoita sekunge munhu asitomborina kana mari yakawanda, uye zvekare vainge vasina kupfeka hembe dzavo dzeun'anga kana zvuma zviya, vainge vasitomborina, vachitoitawo sekunge munhu ari very normal, like a normal friend mukoma. Vakauya paya ndokubva tatanga kutaura, ndokubva vazondipa mari. Veukama vamwe vainge vavapo vainge vatoungana vakavatenda sekuru ava nekuda kwemari iyo shoma yavainge vandipa. Ndiyo mari iya yatakazoshandisa zvino tikabva tatanga kubhadhara kumochwari kuya. But tageti yangu yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndike ndichizoburitsa chitunha chaamai tichichiendesa kumochwari kunodhura. Apa mumba mukoma Nashe amai vachizonoshayika ndisati ndapiwa mari nasekuru vaivai mainge mungori $10 only. So sekuru vaya vakazoramba vongondipa mari kudzamara ndichikwanisa kuzonoburitsa chitunha chaamai mukoma, zvatainge tisina kana kumbotaurirana semhuri. But vanhu vaingozviziva kuti mukomana ari kumhanya ari kutsvaka mari yekuti ange achiviga amai vake. In the meantime vanhu kumusha uko vainge vatoudzwa, vainge vatoungana vakamirira kuti tinge tichienda nechitunha chaamai kumusha. Mukoma Nashe chitunha chaamai chakatorwa chikabviswa kumochwari kuya mushure mekunge ndakliya chikwereti, ndokubva chazoendeswa kune imwe mochwari inodhura chaizvo, ine maservices epamusoro muno muHarare, which I won't mention by the name. Takati tiriko ikoko ndiri ndega pasina kana umwe weukama, ndainge ndiine vamwe varume vandainge ndakanzi ndige ndichifamba navo nasekuru vaivai. Ndopatakazoendeswa kune imwe showroom ipapo pafuneral parlor. Ndikabva ndanzi ndige ndichisarudza coffin. Ndakasarudza rimwe coffin mukoma rainge richidhura kudarika mamwe macoffin ose awo ainge arimo mushowroom muya. Then it came with a package, tende, mabhazi nemotikari makombi ainge achazotakura vanhu tichienda nechitunha chaamai kumusha, because amai vangu she was a big church person. So ndainge ndichidawo kuti everything was supposed to be big, sezvo ndainge ndakavavimbisa a big funeral. So I returned back kuma relatives angu. I then told them kuti friend yangu uyo wavainge vasingatozivi kuti ing'anga ainge akandivimbisa kuti ainge achazondipa mari yekuti nditenge kofini nei, but ndainge ndichazomubhadhara pashoma nepashoma. Mukoma Nashe I remember kuti pane imwe cousin brother yangu uyo ainge atogara achishanda muSouth Africa. Takati tichitaura nezvayo nyaya iyi, akabva ati ko shamwari yako uyu why is it ari kuda kukupa mari yakawanda kudaro? Tikabva ndangoti mugroup mukoma imimi kana muchiona kuti munhu uyu
ari kuda kundikweretesa mari mune problem naye. Dai machingondipa mari yacho. Handiti izvezvizvi hamupo kunyange paground, muchiri makatomirira murungu wenyu, ende tinokuzivai mukoma kuti kana mumuri mukafiwa ndozvamunongoita. Nelast minute munozongoti murungu andinyima ofu, saka munoda kuti ndinge ndichiita sei? Ndiko kuvanyararidza kwandakaita ikoko. Ndakaudza veukama kuti sekuru ava ivo vanoita zvechikorokoza ende vanoita zvekusponza makorokoza, ndokusaka vaine mari yakawanda kudaro. Saka veukama vakabva vangoti at least kana kuri kunzi anenge atibatsira sawira wako uyu, kana nesu tichazomutenda. So mukomanashi ndakabva ndachizotora mari iya yandainge ndakavimbisiwa nasekuru vaivai, ndokubva tatotanga kushanda basa. Mukomanashi, everything went according to plan. Takaenda nechitunha chamai vangu kumusha, ndokubva tazodzoka zvedu kuHarare. But mukomanashi, mushure mekunge tabva mukuviga amai, inini nen'anga iya nevazukuru vasekuru vaivai takazodzokera zvekare kumusha. Ndichangokuti kuhwedza, but sandiko uko kwakachengeterwa amai vangu. As we are speaking right now, paguva raamai vangu banga riya iro randaipota ndichirisa muchikafu pandinenge ndichibika. Banga iroro takanoricherera paguva raamai vangu. Zvatakaita mukoma ndezvekuti umwe musi vakandifonera sekuru ava, vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichienda kunopedzisa mhiko. Ndokubva taenda kuya mukomanashi, ndokubva tatanga kudhiga. Takadhiga mukoma until we were knee deep. Ndopandakabva ndazopiwa mucheka umwe wered. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiisa banga riya mumucheka uya wered, uye zvekare ndokubva ndachizosunga mucheka uya neimwe tambo zvekare yered. Ndikabva ndanzi ndinge ndichitora chimwe chipepa chiya icho chandainge ndakanyora mazita evose avo veukama vandinoda kuti vange vachizofa nekufamba kwenguva, including masiblings angu maviri awo andainge ndakaisa on top of the list. Saka kapepa kaka ndokandakabva ndazosungirira pamusoro pemucheka wacho iwoyo, ndokubva ndachizotanga hangu kufushira mukoma. Remember kuti apa tainge tava kushandidzana nemweya waamai vangu, uye zvekare mweya waamai une zvawakatoitwa zvekutoti hautokwanise kuti unge uchiti yes kana kuti no. Unotongoshandiswa navo sekuru vaivai nekuti vakauyisa mune imwe hari. So mukomanashi, banga iri ndo rinoshandiswa uye zvekare rakashandiswa naamai vangu mukunobaya kwavakaita hanzvadzi yangu mushure mekunge ivo vashayika, uye zvekare neimwe sibling yangu soon after that. On top of banga riya ndine pondo iyo yandakanzi ndinge ndichizoisa, kwainge kuri kutenga simba raamai vangu. Ndokubva ndachizotanga kupiwa matombo andakaisa pamusoro pepondo iya zvekare nebanga riya. Ndokubva tafushira tikadzokera zvedu kuHarare. So zvakazoitika ndezvekuti mweya waamai vangu wainge usina kuzorora. Why is it mweya waamai wainge usina kuzorora? Amai vangu vainge vaina vamwe sisi vavo avo vainge vachigara kuCape Town. Saka kubva zvatainge takavaudza amai guru ava kuti amai vainge vachirwara, vaingoti ndichazouya, zvinhu hazvina kumira mushe. Amai vakazoti vashayika, vakangotiwo ndine kamari kandiinako, ndava kutopinda mubhazi, havana kana kumbogara vakauya. Ivo vanoshanda kuCape Town as a maid mukoma. Saka mweya waamai wakazotanga kurwidzana neni. Ndairohwa kane mhuri yeZimbabwe almost each and every night. Ndaingoti kungonoisa musoro pasi kudai, ndobva ndatotanga kutorwa zvibhagera mambama nei kutoti vange vachindiregedza. Vaiti paya kana chipoko chavo chikakaruka chanyuka mumba mandinenge ndiri, kana vakaona kuti ndinenge ndakagara pacheya, vaizongorara usiku hwose vakandirinda vachimirira kuti ndinge ndichizongoisa musoro
pasi. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekudai, mukoma ndaitora mabhande maviri ndobva ndazoita zvekuzvisungirira pacheya, ndichiitira kuti ndinge ndichizorara pacheya ipapo usiku hwose. Chipoko chaamai chakangondirinda. Mukoma vaindirova zvekuti ndaizomuka makuseni fesi yose iyi yakazvimba, ndobva ndaswera ndakazvivharira ndichiitira kuti ndisazoonekwa nevanhu ndakazvimba kufesi kudaro. Saka to sort it out, ndipo apo pandakazokumbira amai guru kuti vange vachiuya kumusha, at least vange vachikwanisa kungoona apo patainge takaradzika amai munin'ina wavo. Saka vakabva vazobvuma ivo amai guru. Amai guru vakati vauya, mukoma, kana ndakabva ndatoona kutoti mweya waamai vangu wakabva wazozorora, nekuti pose ipapo chipoko chavo pachaiuya kwandiri chainge chichingochema chichiti naisisi, saka muri kufara here muri kwamuri ikoko, nekuti hamutombozivi kuti pandakaradzikwa ndakaradzikwa panzvimbo pakaita sei. Naisisi muri kufara here? Kuzonosvika amai guru vachizouya. Panguva yacho iyoyo patainge tichizama kuvharavhara chipoko ichi chaamai kuti chisaramba chichindirova, ndo patakaenda kuMozambique tichizama kuti tinge tichitsipika mweya waamai vangu. Uye zvekare sekuru ava vane tsvimbo dzavo 2 dzavanoshandisa, saka imwe vanenge vainayo muZimbabwe, imwe iri kuMozambique. Iya yavanenge vainayo kana vakaona sekunge inenge isisina simba, ndopavanodzokera kuMozambique vachinotora imwe yacho vachisiya imwe yacho. Mukoma, ndo patakabva tazonosangana navatezvara vangu tichizotanga kuita manegotiation. We discussed, ndokubva tazoita agreement yedu. Everything was sorted out. Ndakabva ndazodzokera zvangu kuZimbabwe, uye zvekare ivowo vachidzokera kwavo kuSouth Africa. Saka ini ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichichekeresa kahanzvadzi kangu ikako, because ndainge ndagara ndiine chikwambo, uye zvekare vatezvara vangu vainge vaine chikwambo chainge chichida mukadzi. Saka takabva tazonzi tose zvikwambo zvedu izvi zvaifanira kuti zvinge zvichimboshandidzana, zvinge zvichizonwa ropa rehanzvadzi yangu. Then after that ndozochekeresa zvekare one of my siblings. Saka kuzochekeresa kwandakazoita imwe hanzvadzi yangu yechinumber 2 hakusi kunzi painge paine chikwambo chainge chichida ropa, kwete, asi hanzi this was a punishment yandakapiwa nen'anga yekuMozambique, sezvo mhiko dzangu dzainge dziri dzekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoroora kana kuita vana. Saka sezvo ndainge ndasarudza kuti ndinge ndichizoroora nekuita vana, saka one wemudzinza aifanira kuti ange achizofa nekukasika. Yet ivo sekuru vacho was the one who had came up with that idea. So mukomanashi, zvinondirwadza kuti imwe hanzvadzi yangu ndakatongomuchekeresa as a form of punishment. So navatezvara vangu takabva tatanga kutaura paya. Ipapo panguva yacho mudzimai wangu ainge achiri kuNamibia. Saka tichitaura kudaro vaindiudza everything about my future wife, uye zvekare ivo vainge vaine hari yavainge vakapiwa yavaishandisa neniwo ndichishandisawo yanguwo hari. Tichimudaidza usiku hwoga hwoga vaitotifonera tobva tamuka, kana kuma2 am tobva tatanga kudaidza zita rake. Ndo zvakazokonzeresa kuti ange achizosvika pakundida semadiro avo aanondiita. Mukoma, munoziva kuti like kana uine vana vako, vana ava kunyange zvikazonzi kana vakazokura, it's obvious kuti vanenge vaine dzimwe hembe dziya dzekuti vanongozosiya pamba. Mukomanashi, vatezvara vangu vakabva vazonditumidzira hembe dziya vakanditumidzira matisheti 2 uye zvekare nesketi yake 1. So ndakatovapa mafone numbers eumwe truck driver wandakataura naye, then vakabva vazoenda vakabva vazonomupa chibhegi, ndokubva ndazogamuchira hembe dziya muHarare. So mushure mekunge ndagamuchira hembe dziya mukoma, ndidzo idzo dzandakazotora ndokubva ndazoenda nadzo kumba kwen'anga iya tisheti nesketi uye zvekare
nepenti rake, but imwe t-shirt yacho ndiyo yandakazoyeredza nemvura as per our agreement inini nevabereki vake, so that ange achizondida uye zvekare ange achizokanganwa fiance wake uyo wekunamibhia. So zvinhu zvaizvo ndakaenda nazvo kuna sekuru vaya yemukoma, vakazonditi t-shirt iyi muzukuru handisi kuda kuti unge uchiibata nemaoko. Ndokubva ndazoitora t-shirt iya ndakaita zvekuputira ruoko rwangu nechipepa bhegi. Vakazoti ndainge ndichazoperekedzwa nemuzukuru wavo. Takazoenda pane rumwe rukova, ndokubva ndazoyeredza t-shirt iya mukoma. So ndichiyeredza t-shirt iya ndainge ndiine mashoko avo andakanzi ndinge ndichizotaura. So I repeated zvose zvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Ndakabva ndati kubva ndichizvarwa handisati ndakamboona rukova runoyerera ruchidzoka kumashure, kana kuri kunzi ichokwadi kuti hakuna rukova runoyerera ruchidzoka kumashure. Saka iwe kana wada inini wafunga kuti ndini ndichazova murume wako, haufaniri kuti unge uchizodzokera kumashure. Unofanira kuti unge uchiziva kuti kubva muzuva ranhasi wava wangu. Saka chipfeko chako ichi chandakabata, kuyeredzwa kwachiri kuitwa nemvura, ziva kuti rudo rwako neuyo murume wawanga uchida kuti unge uchizochata naye ndo kutoyerera kuri kutoita rudo rwenyu. Hauchamudi iwe, hauchamudi, wava kuda inini. Kana ukazosangana naye Timothy uyu, not his real name, unofanira kuti unge uchimutiza, muvenga nemwoyo wako wose, angofanana neEclos chapter mukupenyu hwako, ende hauchazombofi wakamuda zvekare kwekupenyu hwako hwose. Kunyange zvikanzi ukamuona akashama Timothy uyu, hauna kana chauchambonzwa paari, unenge uchitoita sekunge uri kuonawo umwe munhukadzi akaita sewe. Kunyange zvikanzi munenge marara mose usiku hwose musina chamakashama in the same bed, uchangoita sekungewo munhu akarara neumwe munhukadzi. You will feel nothing for him, nekuti kubva muzuva ranhasi pari zvino uyu Timothy hachisisiri chinhu kwauri. Wazvinzwa here iwe? Wazvinzwa here nhai mukadzi wangu? Mukomanashi, ndakaramba ndichingodeketerera kusvika ndava kusaona t-shirt iyo yandainge ndichiyeredza nemvura. After that ndipo pandakabva ndachizotanga kufamba nenhendeshure, ndakangotarisana chete nemvura yainge ichiyerera. Ndakafamba maybe for about 10 meters ndokubva ndachizotendeuka, ndikabva ndatanga kufamba, ndokubva ndaenda kumotikari, tikabva tazodzokera kumba kwasekuru vaya. Mushure mekunge tadzokera kumba kwasekuru vaya tichimonopinda mumatare, ndokubva ndafonerana navatezvara vangu, ndikabva ndavaudza kuti kusaidi kwangu zvose ndainge ndapedza, naivowo vaifanira kuti vange vachipedzisawo mhiko dzavo. Vakabva vati aiwa zvakanaka. I was happy, he was also happy mukoma. Ndopandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotaura manje nemukadzi wangu. Panguva yacho mukoma, I was nervous because everything was now hanging in balance. Why ndati everything was hanging in balance? Because as for me, hama dzangu dzainge dzisikafanira kuti dzinge dzichizongoona ndatongopfuma out of nowhere. Paifanira kuti pange pachizova neexplanation yekuti ko ndakapfuma sei. The only thing that was going to help me is ndainge ndichazogadzira nyaya yekuti I am now living a comfortable life, nekuti ndakaroorawo mukadzi eSouth African uye zvekare uyo akazvarwa mumhuri ine mari. Mukomanashi, ndainge ndichida kuti ndinge ndichitaura naye paWhatsApp sezvo mafone numbers ake ndainge ndamapiwa nababa vake, but ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndinenge ndaita too fast forward sezvo ndainge ndakapiwa futi zita rake raanoshandisa repaFacebook. Ndipo apo pandakazoenda paFacebook ndikamutumidzira friend request. Mukoma, ndo pandakabva ndaona kuti zveshuwa zvinhu zvemishonga, it is quick. Ndakangoti ndamutumidzira friend request ndikati, hi darling, uri sei? Can I have a moment with you? It only took me about 3 minutes kuti ndinge
ndichitotanga kutodanana nemunhu wangu. I screamed pandakaona message iyo ainge akanyora akati, hey, how are you? Okay, it is fine. Will you treat me right? And this is all that I want to know. So mukomanashi apa, we were just complete strangers, even though I knew almost everything about her. Sezvandaige ndakaudzwa nevabereki vake. I got so excited. Takangotaura for about 20 minutes. Tainge tava kutorakidzana zvinhu zvedu mukoma. So inappropriate, but tainge tatonyura murudo. We then moved to WhatsApp. By the end of the day, tainge tava kutofonerana. We were deeply in love. And she then told me kuti kuNamibia ainge aine murume waainge achidanana naye achigara naye. So she wanted to dump her fiance for me. Ndikabva ndati murambe nekukasika because uda kutokuroora. Remember at that time kana passport yekuti tiketi chienda kuSouth Africa ndainge ndisitomborina. So this girl, she flew from Namibia to South Africa akambonogara kumba kwevabereki vake apa vainge vachitomufidha zvekare mishonga asingatozivi. Ndokubva achizouya kuno kuZimbabwe akamirira kuzonosvika passport yangu ichizoita bho. Ndokubva tazodzokera tose kuSouth Africa. Mukomana ashikana n'anga iya yakatanga kundiseka pandakaiudza kuti baby rainge ratobhuka maflight tickets. She was coming to Zim because kana pekugara mukoma ndainge ndisitomborina. Apa kushanda ndainge ndisingashandi mazuva acho iwawo ndichimhanyidzana nadzo idzi dzehurombwa. Ndakasvika pakudzingwa nalandlord ndokubva ndatanga kugara pamba pasekuru vaivaya ainge ari ma1. Lucky enough sekuru ava munhu wekuti vanonzwisisa uye zvekare vane dzimba dzakawanda kwazvo muHarare. Kwamanashi vane imwe imba iyo yekuti hakugari maloja. Imba yakangoita sekunge sort of like for his international guest. Toti kana vaine vanhu vavo vanenge vachibva kana kumhiri kwemakungwa kupikowe vanenge vauya kuzoromba ndokwavanenge vachigara ikoko. They do not mix with local Zimbabwean customers. Vanongoendeswa ikoko nice house. Ende zimba iri rakanaka mukomanashi. Pakaitwa iya inonzi batai because kumba kwavo sekuru ava kune shrine iriko. Apa baby rainge ichitondudza kutoti shamari, the next morning ndiri kutodonha muHarare, uri kufanira kuti unge uchiuya kuzondigamuchira. I can't wait to see you. We rushed there mukoma ndokubva tatanga kucleana tikaita sei tichikatanura zvose mukoma, and we hid that shrine. Mushure mekunge sekuru vaya vachenura imba vachiitira kuti musikana uyu pandinenge ndichizonorara naye mumba imomo asazorota hope dzinotyisa achibatwa nemadzikirira kuona magoritoto nezvipoko zvevanhu vaya vanenge vakachekereswa nehama dzavo dzinenge dzakauya kuzorombeswa nasekuru. Saka vakaichenura imba iyi uye zvekare vachitoti kana ndadai so kunyange Mwari wake haangambofi akagona kuti ange achizomurotesa hope dzekuti anozonyumwa. So ndakabva ndazopiwa imwe motikari. Sekuru ava vane motikari dzavo dzakawanda. Vane imwe Range Rover Sport yavo yavakandipa vakanditi chienda unotora mukadzi wako kuairport. Ndakaenda mukomanashi akandimbundikira akandikisa, even though this was the first time. You can just imagine. Akati achinoona kuti ndo motikari yandainge ndiinayo tichinopinda motikari ndokubva andipa rimwe deep kiss. We then drove mukoma takananga kumasuburbs and akabva ati I never knew kuti Zimbabwe is beautiful like this. Ndikabva ndati you think kuti this is beautiful, wait, you should see the place where I am staying. Apa ndainge ndakamuudza kuti imba yasekuru vangu ndokwatakagara ikoko mukoma. Ndaibuda makuseni ndoenda zvangu ndonorwa mahustles angu ndozodzoka kuDeni. Baby rakandemirira. Apa mari ainge aine mari nedzimwe dzandaipiwa nasekuru. So ndakaenda ndikanoapply passport yangu. Basically we were indoors at all the times. Saka ndainge ndiine mimwe mishonga zvekare yandainge ndakapiwa iyo yandakanzi uchingonorara naye chete nhumbu same times, nekuti hanzi mishonga iyoyo inotoita kuti unge uchitomitisa mukadzi no matter what. Hanzi kunyangwe mukadzi ari pafamily planning kunyangwe yakaita sei anototi anga achibatira pamuviri chete. Vakatomboseka vakati iyi mishonga iyi ndinotemba nayo zvekuti kunyangwe mukadzi anenge aine nhumbu anokwanisa kutoita futi imwe nhumbu kana ukarara naye mushure mekunge wanwa guchu
iri mukoma Nashi. Saka ndakabva ndazonwa guchuria riya. So ndakangoti ndichingononwa guchuria kana sikarudzi yangu mukoma mamiriro ayakaita kana kubhenda yenge isingabhendi zveshuwa it was reporting kuti ropa zvino rainge romhanya netsinga dzose mukoma. But isati yadaro ndakambotanga ndachaya ndakaita mamwe manyoka sekuru vakandiudza kuti yainge ichiri busy mishonga iyi kucleana system yangu so that ndinge ndichizokwanisa kunyatsokushanda mune zvakanaka. Aiwa ndakamushanda mwana wevanhu zvekuti ndakati ndichinopedza naye akati apa bhora watogohwesa zvako, ndokubva ndafara paya. After passport yangu yabuda ndokubva tazouya kunoku kuSouth Africa. Then we had our small wedding kwamanashi because baba vacho vakati no anything big, takaita zvinhu zvedu private, a small thing, tikabva tatanga kugara tose. Saka akabva anditi she had plans dzekuenda kuAmerica, but nekuda kwekuti ndainge ndava kudanana naye, she had no plans at all dzekuti ange achizoenda kuAmerica. She was looking forward to spending her time with me. She had decided to stay in her country South Africa. Saka baba vake vakabva vazondibetsera kuti ndinge ndichizotangauka kambani kangu muno muSouth Africa, and I am grateful. I run my business uye zvekare hama dzangu hadzitozvizivi. They think kuti maybe ndakangofanana neparasite kwaari mukadzi uyu, ndiri kungomudya mari, but nditori nemari yakawanda mukoma. Am I proud of the things that I did? It depends kuti how do you look at it. Dzimwe nguva I feel very ashamed of the things that I did, especially the part iyo yekuti ndakanosika bonde naamai vangu panguva iyo yekuti vainge vachitandadza. It was cruel of me to do that, but dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti nenhamo yose iyo yandainge ndiinayo, ndainge ndiri munhu wekutoti ndaitongoraramawo chiupenyu chekiyakiya. Unongozviziva kuti situation iri very bad. Ndinorangarira nerimwe gore imwe friend yangu akashayikirwa naamai vake papari renyatwa apo. Madoctors vakatoita zvekutobvisa amai vake paoxygen because vainge vasisina mari yekuti vange vachitenga vachibhadhara oxygen yacho. Saka ndakatarisa amai vangu nemarwariro avo avainge vava kuita panguva yacho iyoyo, ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti ndige ndichingovachekeresa than kuti amai vangu vange vachizofa rufu rwekuti runozotirwadza semhuri. I made my own decisions as a man and it helps me to take care of my family. Mukoma Nashi. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, as for my father-in-law, ivo vakatongonditi do not worry about my daughter because imhodzi yangu iyi I can do whatever that I want with my seed. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mazita evaya vandakanyora mazita avo one by one kusvika vachizonofa, they are going to die. Vachabayiwa vose nebanga naamai vangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Apa hanzi n'anga yangu yemuZimbabwe after every 6 years vanofanira kuti vange vachidzokera kuMozambique sekuru ava vachinorinyiwa mishonga yavo. Saka ndakavabvunza mukoma ava ndikati nhaiko n'anga yenyu iyoyo kana kuri kunzi ikazofa isati yakwanisa kuenda kuMozambique, kana kuti n'anga yacho kuMozambique ikazofa, then mimi muchaita sei? Saka vakabva vangonditi mukoma, dzimwe nyaya we don't have to talk about it, and I will cross that bridge when I get there. Strange things indeed they do happen in this world.